Tinokuchingamidzai pachirongwa chedu Unscripted. Boys richikurukura napastor. Tasangana mustreet. Saka nyaya dzedu panapa it's unscripted. But muzora nhasi ndine timu randinaro pano. Tina Mhofela. Varipo pakati pedu. Mhofu, you're welcome. Thank you. Tina Baba Memberi. You're welcome, Baba. Tinotenda. Yes. Mkoma Isaru. You're welcome. Mkoma Simba. You are here. Right, tiri pano, timu riri pano, and we want to discuss imwe issue or nyaya iri very sensitive and very serious, but we have to discuss it unscripted. Kondo nyaya dzepa bridge ka. So toda kutendawo zvakare Bluff Media nekutiunzira chirongwa ichi the unscripted. Mzora nhasi tine nyaya yekuda kukurukura ma effects ekuva ekukura without a father in the home. Kungokura tisina baba. So mchaona kuti nhasi tine boys, tine vana baba vachangopinda mubaba vari pakati pedu, who are also navigating fatherhood. Saka toda kukurukura nyaya idzi. We are trying to be balanced. We want to be balanced in our discussion. So Pastor Dr. Ngana mbokubvunzai varume kuti zvinombori nenyaya here kumunhu wechikomana kuti anonzi akura mukomana pasina baba, zvine effect here? Kana kuti ndiye munhu anotozoita baba kwaye because anenge aine shungu, zvine effect here izvi? Effect I think iripo. Yeah, I think effect iripo. Come on now. For the first reason, inongova an obvious reason. Okay. Mwari akatotisikira nababa for a reason. It was not only for reproduction, but also for a reason. All right. Makarangarira Esau na Jacob. Pachida kukomborerwa munhu paya. Mai ndo vakatozoita trick rekuti ndokuendesa sei kuna baba kuti iwewe uite sei ukomborero. Vaidi kungosvita vega samai. Because vanga vari present. Anditi. So I think there is a role inofanira kunge ichitoplaywa kana kuti inotoplaywa nana baba. Yakakosha isingakwanisi kuitwa namai. Even nana mukoma. Kana nevamwe vana sekuru vanenge vachengeta pane kaubaba kanodiwa kumwana. Yeah, because you know what? Mwari vakakoshesa nyaya iyi. Ndo Mwari vano declare, I think almost 40 times in the Bible, panyaya ye the fatherless. Kana mungaita zvamungaita, don't musavhiringa the fatherless. So God somehow he is very careful about the fatherless. So we need to talk about the fatherless. Yeah. Mauya ni nyaya yakanaka mufundisi. Chinonzi baba chinhu chakakosheswa nedenga to the extent yekuti pahierarchy yakaiswa naMwari. Yes. Akaisa baba pasi paJesu. Why? Because akamuisa semutariri kana kuti mutungamiri wemhuri. Yes. Chikashayikwa ichocho zvafane company isina management. Hapana kwatinoenda because hapana management inoita kuti zvinhu zvifambe negwara. Saka baba havareplaceke. Baba maroza ababa haareplaceke nekuti ini ndiri mai kana kuti nekuti ndinokwanisa kuita izvi. And hapana mari inokwanisa kuzvitenga. Zvinhu zvakaiswa matiri naturally naMwari kusikwa kwedu sababa. Saka toda kuti tikoshese baba mukati memhuri kuti vana vari kukura vasina ana baba. Vane zvinhu zviri kuwanika mavari zvakaita sekuti mai pane rudo rwavanopa kumwana. Yes. Mai mukaona mwana akachema kana ana mai anonzi huya kuno juju onyararidzwa chibhabhadzirwa. Yes. Because they are emotional beings. Yes. Ndokuti mai. Okay. Ndo masikirwa vakaita. But love ya baba inoita seiri tough. Baba vakapiwa inonzi tough love. Yes. Yese love. But iri emotional iri tough. Tough love yakanakire kumwana komana. Tough love inodzidzisa munhu kuva murume. Kuti ave murume. Yes. Kuti kuti panouya hardships zvaoma. As a man, if you are tough, you have to stand the trying times. Yes. Saka as a father, yes, haufanira kupererwa and haufanira kushaya mazano because wakaiswa tough love nababa vako biological father. Saka baba chinhu chekuti mai hamukwanise kureplace, asi toda kuti tibatsirane kuti vana vaya vari kuzokura vasina nababa, pamwe ashaya, pamwe vadivorce. Tobatsira sei vana ava kuti vakure vaine that tough love in them. But tikuona kuti mazuva ano ukatarisa social media
yazara nevanhu vari kudiscredita the fatherly figure in the mumba. Yes. Madzimai akawanda ari kufunga kuti vakabata mari zviri kureplace fatherly figure mumba, of which it's something that is wrong. Muchaona kuti vana vari kuraiswa ivava nemadzimai ari ega, pasina ana sekuru, ana mukoma, ana bamunini vari kupindira kuti vainstille that fatherly figure pamwana. Vanhu vari kukura vari weak. Unonzwanzi varume azvisungirira emotionally vakutobhehava semadzimai, vamwe vakutopedzera vakutoita kunge vakadzi ivo vari varume. Saka zviri kuita kuti murume kana kuti mwanakomana aite weak mukukura kwake. Why? Because hapasi kuwanika that fatherly figure irifanira, asi there's a solution. All right. Okay. All right, ndakunzwika nditi. All right. That's mouthful. Mofu vatsanangura vataurawo rilisa sababa vari pachirongwa neBoys handitika. So mukutaura kwaita Mofu ndabata mapoints akati handizivi kana mamwe mabatawo mapoints aya. And vabva vatiendesa chaiko chaiko kuma effects ekutokura without the father figure in the home. Saka ngatimboramba tichimbopatsikidzira apa tisatamboenda kunyanya kuma effects, the importance of having a father, kana kuti the importance yekubatsira mwana mukomana kuti akure aina baba. Zvinokanganisa chii? Zviri kuvhiringika papi? Toda kutenda Mofu antaurisa. Alright. Vanga vapedza vakutoita vati gaga. But zviri ndinongosapotana nezvanga vachitaura kuti unotoona mwana kazhinji anokura pasina baba, chero mastatus chaanokuudza. Madzimai ane mastatus avo because vari emotional. So unotoona mukomana achitoisa yayo kutoti ini zvangu ndichangosara ndiri ndega. Utongoona kuti baba havadaro mani. Baba vanokudzidzisa kuti aiwa iwewe kana wafesa heartbreak tinoidhila madhiliro aya. But kana ana mama manje ndiyo anga chitauro yaJudy unoiswa apa. Saka unongochita wakaona futi mastatus amama pavanenge votoziva kuti vanyandurana nabanguru. Iwe utorowo izvozvo ndotutsika twanongochita sese vanongochitora. Handisudi hangu kuti tinoibata, but uchaona kuti roho yababa inoenda beyond kuaffecta even mwana uchete. Namai vava the absence yababa vanoifila. Saka baba chinhu chakakosha mumuri, sezvavangotaura Mofu kuti nezvataurwa naSimba kuti even Mwari chacho achitosika akatoona kuti mumba chinonzi mhuri panofanira kunge pano watinoti the head, and royo yakapiwa kuna baba kuti vave mutariri wezvinhu izvi. Saka mutariri kana asisipo pane chinoleka. It's very true, Memberi. Ipapa pfungwa yauri kubuditsa riganisha kuti Teo. Right, it's very true point yauri kubuditsa Teo. Kuti uchaona kuti Mwari emphasized point yoyo yekuti kana munhu ari fatherless ari vulnerable. And anofanira kubatwa zvakanaka. Society inofanira kuva very careful about the fatherless. Saka thank you for bringing out that point. Ameno Chitsaru, come in my guy. Nini maonera andinoita nyaya yekushaya baba. It stems from my experiences evana vakomana vakawanda. But chinhu chakanyanyisa kukosha kutanga taziva ndechekuti pane zvimwe zvinhu zvisingachinje even if environment yedu ikanzi yachinja. For instance, my expectations society nema-families to the boy child haasi kuchinja nenyaya yekuti isusu tiri kuti time yachinja. The boy child is expected to grow, get married, have a source of income, and it provide for the family. But for you to do these duties or to take care of my responsibilities, you need to emulate someone. So it becomes difficult for you to grow in the absence of someone anogona kukuratidza kuti zvinoitwa sei. Because uchakura anditi, and then you get to the stage where you are supposed to get married. But because hapana a father figure anokunzwisisa kuti as a man it takes courage kuti ugone kuapproacha musikana. Saka iwo pauri kunosangana nemusikana iwo wagara background ine vanhu vechikadzi chete, havanzwisise struggle yako kuti zviri kuda magatsi akawanda sei kuti usvike papoint yekuti you open your
your heart out to someone wekuti anogona kukubvuma kana kukuramba wotozi accept izvozvo. But kana uri pakati pevanhu vari emotional vanogona kutokusimbisa kuti no uyu tutoona ma-signs and symptoms because they are good at understanding other women. Uyu anenge ari kutoda wobva waenda neconfidence chero achitoda uine confidence chete usina tact wobva wanorambwa. So vakawanda vatiri kuona wekuti they start now behaving in a weird way because aramba status nemusikana anenge ari too comfortable in environment iyoyo. So there is that we need a father figure to teach us how we should act responsibly as men pama expectations edu. Then we get to the point yekuti okay madanana abvuma masvika pa point yekuti warora. It's expected from the boy child. But how to live in a home and lead a home as a man usina kumbobvira wakazviona zvichiitika mumba menyu nababa varipo umwe murume achikuratidza kuti no, if you love your wife you respect them. Unogona kutoshowa disrespect uchifungidzira that's being manly. Why? Because hapana anga aripo kumbokubatsirawo kuti uzive kuti no, women are delicate creatures that need to be respected, loved. Nekutogara vachipimpwa nekupampiwa hauzvizive zvinizvi. Delicate ndiwe. Andinoona man. Saka ndorutoda kupampiwa. Ndorutoda kutosotwa. Actually you are you are bringing out a very very powerful point panapa itself, because you know what, vakawanda I think they become imaginary. Ubaba wekuita imagination. Because ari kuona zvinhu zviri artificial zviri ku next door. Haana close intimacy learning yaari kuwana, because ari kungozoona vanhu vamuka makuseni, vanhu vari kuita zvavaita panze, but baba vakange varimo mumba nezvinoitwa nababa mumba, kana vakatsamwa but still vachingoenda kubedroom vakatsamwa kudaro, kana vakafara but vachinonoka kudzoka pamba chii chinenge chichiitika. That close learning iyaya iri kushayika. Vana baba vazhinji vateta kudzidza kubva kwavari. It's artificial and they are very far away. True. Yes. But mfundisi, pane imwe engo yandoda kuya nayo kuti patiri kudiscuss apa. Tiri kuti baba vashayikwa mumba ndizvo. Ndoda kuti tirove takadai sokuti avangoerekane vangoshayika at any stage. Right. Handitika. Saka tikutaura pane vamwe baba vatombenge varipo. Munhu achikura ndobva vazoshayika. Ungoshayika pamba. Ndo vatiri kuti vakuzokudzwa nemasingle mothers, vatiri kuti masingle mothers. Handitika. But kozoita vamwe vekutoti vatokura baba vacho havana kutombobvira vavaona. Either vakatoshayika kana kuti vakadivorca namai, kana kuti baba havarumawo futi responsibility havadi. Vari kunze. Aramba mimba iyi ichitori diki. Ndobva mai vatoti ini mwangu mwana handirasi. Handitika ndakutomuchengeta ndokudza akadaro. Saka mai patiri kutaura toda kutaura pana na baba vana vakudzwa nana mai, vana baba vasina kutombovaona zvachose. Vakatoti siyanei futi neava vatomboti baba vatombo ngevana pamwe vatozombovasiya vava kuma grade 7 kana kuti form 1 ndobva vashayika. Ndobva vazokura futi vanani vana ava amenoga vakafanana here kana kuti ndewera vanokura ndijuju here uyu ngodikarota. Ipapo ndogona kupinda. I'm coming there. Yes. All right. Inini ndogona kuspa example. Ndakarezwa namai vavega. Baba vakashaya ndichemudiki. And ndati kurei. I think I was in form 2. But pane zvandakatichwa nababa zvandino remember even up to now. And then andingati tinofanana nemunhu angokura from scratch asina kana baba. Because inini nditori nemama values andakaiswa eubaba. But pane zvinhu zvanditotoona myself kuti ini pane zvimwe zvanditori weak emotionally. Zvandakatoleka pakukura.
like ndinotodzidzidza nekuonawo vamwe. But haasi ese munhu mukomana mwanakomana achaita privilege rekukopa zviri kunext because nokopa nezviri wrong. Ndakaitawo rombo rakanaka kuti ndakazvisaraundawo nevanhu vari constructive. Saka zvimwe zvinhu ndotodzidzawo mukufamba, even up to now ndichiri kutodzidza how to be a father. Anditika it's not kuti you learn zvinhu ka1, you learn as you go. Pane zvinhu zvandotoita madecision oti apa ndabehave unge mukadza, apa ndaita unge baba. Zviriko, I admit, and I don't blame myself. No, I do not blame myself because ndakakudzwa namai, and mai vane pavaigumira, and handisi kuda kudiscredita. Ndoda ngoramba ndichiemphasize kuti my single mother, I respect you. Yes. Because I was raised with a single mother. And she tried her best, and I give her credit. But everything I give credit to my mother. True. And because vakamira, it's not easy kureza mwana komana. 1 tinodyisa, 2 tinonetsa, 3 misikanzwa. But munhu anomira kuti atry kubuilda. Saka imagine uda kutry kupedza misikanzwa, uda kutry futi kuisa mavalues ehurume mumunhu uri 1. It's not easy. It's not. Saka ndikaona vanhu vachitukawo masingle mother, zvinotondibata, I become emotional. Because haanzwisisi kwaari kubva. But ndoda kuti mwanakomana uyu kuna ana sekuru, please ana sekuru, vana bamnini, vana mukoma. Kana uchikwanisa, I know kuti people are busy varikutsvaga mari. Pamwe pacho environment yekutsvaga mari pamwe zvinhu zvinomira zvakanaka. Vanhu vanoita too busy for mwanakomana. But try, not even once, kumboitawo time yemagathering. Ngatironge maevents nehama. Vakomana tomboita vakomana ngatimbogochei tichitaura. Andika tomboonesana as vanakomana, tomboonesana vana baba nevana vanin'ina vedu kana vakoma vedu vakashaya. Andika tombogara nawo pasi. You're being a man now. Apa takutaura even musangano redu kana muchechi. Machechi akasiyana siyana. Ngatiite maprogram ekuencourage the boy child how to be a man. Because pamwe pacho tinovablame kuti varume mazano vari wiki, vakadzi izvozvi vari kutituka pasocial media all over kuti varume mabwende, and it's true tiri mbwende. Because why hatina a-fatherly figure ari kuuya paground. Anditika saka it's up to us as men kuti toita sei kuti tisatukwe nemadzimai. Because at the end of the day vakadzi vari kuita take over, and the feminist vari kutoya nemaagenda avo ekuita degrade munhurume kuti haana basa mulife. As long as you are financially okay, you don't need a man in your life. But vane vanakomana vari kureisa vasingade varume. Iyo rega tipinde pairi. I think you had something to say. But ndoda tibate point yekuti murume haana basa. Tozoya pairi. Right, you had something to say. Yeah, nandida kuti atife takafanana, like what Teo was saying. Pane afirwa na baba 87. Yes. Kuna asina umbobvira atovaona. Kuna afirwa na baba at form 2. Umwe afirwa na baba atozera rangu atokuma 30 something years. Anditika vanhu ivo vakaita sei vakasiyana. But this is what I noticed. Paunokura uri mwana mukomana, you are more inclined to your mother. Yes. Because kunokupa comfort. Yes. All right. Saka rudo rwababa vasikana vari inclined to kunana baba. So rudo rwababa runonetsa kuappreciate kana uri mukomana at an early stage. Unozotanga kunzwisisa kuti alright, ndosaka ndaraidai. So paunoita uchingozi wakura isusu patinentirwa pana nditika tinechitaka kuona mama vakatsamwa tabati ndararira afusirika nodaro sanenga mama. So paunokura unosanga kuzona kuti but daina nditorini ndaitonga ndimsicho, I was going to do the same, even worse. Why? Because you are now a man. Wakuona baba vako from a spectacles emurume, not emukoma. True. So the more yachotokura ndo pachotonyanyoneta ana baba vedu. Why? Because kanditi vadiki tirana juju. Anditika saka mudhara paano kuti ukadonha umva kuti simuka. Hauzvinzwisi kuti mudhara ari rafu. Because mama anomhanya, mama anotosiya mapoto achisvomba chinobata moto. But mudhara anongokuti chibomusiya yakadaro, iwe simuka just chinotora mvura yanda kutuma kuti sei. Saka haukanzwisisi ka tough love kake kana uchiri mfana. Paunozokura manje ndo paunotanga kunzwisisa. So inotofunga kuti baba vakakosha zvekudaro zvekuti if tinotozovanita muzvitori zvakanyanyisa serika patinokura. Why? Because road yatisa chinge chakufamba nadzo vakadzifamba kudhara. Saka vanenge va across manje vakukuona uchuya anonga kuzoti nomufana wangu
izvo wakuita izvi unonyora usadaro. Mukadzi adai so ayo kana uchida kuti zvifambe zvakanaka iwe usataure. Hauite makwikwi nekuchinjana nemukadzi mashoko. Wakaona ataura nyarara. Adresa nyaya yacho kana mangwana iyaita sei achazadzikira. But izvezvi manje akatanga kutotaura neni undoda kutotaurawo futi. Ndosaka tiri kudivorce. But ikamufundisa ona indofunga kuti umfana isati gare mumarriage. Tatova kuma-10 years. Pane point yandabate yekuti wataura a very important point yekuti pamunenge muchitozokura paipa ndopaunotozoda baba. So ndakufunga kuti pane need yekuti the modern father iwe uchangopinda kaiwe waziva wane information ishi. Saka ndakufunga kuti chitanga kuinstilla that kumwana pama early stages because wakutoziva iwe kuti mwana ka anenge ari inclined kuna mama. Saka iwe chitanga kuinstilla the fatherly love iyoyoyo ka ma early stages because upenya atizivi kuti ramangwana because takazomirira kuti tinoinstilla pambera atizivi kuti chararama here kusvika pambera. Saka ngatitraye kuti pastage yatozofunga kuti pamwe zvikada kuti pamwe Mwari zvaitika kuti ndasiya nyika ino. But ine chamukoma. Patutoti pepe ndoda kuti nyango because mofu watori apa. Pane zvavanotoda kuti mfano dai angachida kuti dai anzwisisa from zvandoda kuti andinzwisise naye ka. But because inature itori muwapfana vacho havatofa akanzwisisa ka at that age kuti mudhara nezvaari kuda ukatoona wakutonzwanana naye watomama vechitumba imo watokozwanana chete watomama vechitumba. Right, I think ndoda kubata mukutaura mapoints akanaka ese ari 2 but arifana kubuda ari 2 akafanana. It's very true kuti boys vanonzvenga vanonge vachinzvenga vana baba when they are there. And they don't realize the importance of actually learning from that man, right? And tukuzvoona nekuti nesu taamo manje taakubva muboyhood taakuenda mumanhood takazona kuti pane zvimwe zvinhu zvataisika wakuziva kuti ndakunzvengwa iwe wane katsuro make wane experience wakuziva kuti ndinotonzvengwa atikuzona kana waziva iwe kuti ndinotonzvengwa chinosangana kuti wanditoda kuti nzvenga ndiri vanhu atikuzona so in other words zvinhu zvifambe bo tobalancisa teyo ndafarira point yako yekuti we are talking to men isusu tiri kukura tiri boys tiri kuita vakoma tiri kuzoita vana baba mangwana. You should be present. Because presence iyo ndafarira point yataurwa naMofu achipaka nenge ka testimony kuti inini pane pandakakura namudhara ndotozvifila kuti apa mudhara ane tunhu akasiya dai andichusi because he was present. He was present. And it seems kuti vana baba vakare they were present in the lives of their boys than vana baba vako nhasi. Hence we have vapfana vanenge vari kushowa these weaknesses. And did you see? Or this problem here. And did you see? Utana juju akunetsa. And you see what? Ndosaka vapfana vari kuwira drugs easily. Yeah. Because ari kufunga kuti ndo kuno quick solution. Kana kuti paaiona madhara achienda kunodhakwa, maybe aifunga kuti ndo chimacho. Inomwe mfana wandakasangana naye ka aitotaura kuti akanga akabata mudzanga anofila kuva macho because ndo zvinhu zvaanenge akaona baba. But aiona from afar, not from real within. You see, Saka, some of these things. Yes, Shizak. I would say the reason why the boy child would be more inclined to be on the mother's side is because Baba represents or represented authority. Saka uchinyatsoziva kuti inini ne-energy yandinayo nekakuda kubhayiza kandoda kuita panapa pandikatambira padhuze namudhara ndokasika kuudzwa kunzi hey dzikama ndikangotariswa neziso chete ndakutoziva kuti kakusvetuka kana enda kuita keke anumgona psychologically zvine zvazvanga zviri kuita pakundiprepare as a man who respects authority ndazokura but the way it was being done zvanga zvichingotangirawo pai mumba zvokuti even ndiri kunze uko
kungobuda tichitamba ndonyatsozati akakatambiro kandakuita kamudhara akazviziva. Issue haisi pakuti mudhara is strict kana kuti mudhara wangu haandide. Issue iri pakuti ndiri kurespecta authority akaestablisha. And the fact yekuti they are together kumbana mama. Pamwe pacho unogona kudisciplinirwa nyaya iyo yokuti mama unogona kutokuti right. Uri kudaiso baba vako havasati vauya. Vakauya. Unoita order wega because uri kuremindwa about authority. Yepamba. Unfortunately, when you are growing up in the absence of a father figure, the respect of authority. That respect of authority iyo inenge isiri first nature kwa uri. Because uri kutarisa munhu ari authoritative pamba penyu. Nemunhu ari expectwa to be authoritative in society hazvisi kumecha. Society is expecting a father figure to be authoritative. And they uchingobuda pamba ndo baba vepoka chero uine 7 years. Pasina baba ndo baba vepoka. Hapana baba ndo baba vatori baba vepoka. Saka uchitofamba so unenge uchitona zvo uri baba wepamba. But hauna someone to emulate even authority yekuti unogona kurespect. But with your mother now at home, uchiona net fight inomboitika madzimai achinetsana ega zvisingaitike kuvanhurume kazhinji kacho, unotanga kufunga kuti saka inini pane chiri kushota. Because when you go out there and it's a world of men, ndopa uri kuzonzi you are behaving like a woman, but that's all you have. Kana wakurarama kune vamwe ndo zvauri kukwanisa kudzidza kubva kwazviri, hapana munhurume aripo. tunyaya apa mukutamba bhora anachada munhu autobvisa mashuta muri kusimudza nyaya dzakati simbei. And zveshuwaka ndo varume vakomana vatiri kurera, and ndo vakomana vatiri kugraduatesa into manhood. And kakagraduation ikako mamboona here kuti even chingo chani chiri kutowanda because of failure to graduate from boyhood to manhood. Saka ipapo pakugraduata ipapapo ndo parikurasa vanhu vakawanda. Tiri kudiscussa hedu takadai so para, but kune mumwe munhu akatofaila kugraduata from being a boy into a man. Not kuti akatozvarwa ari ngochano or what, no, but he failed to graduate chete. Saka akuenda achinonozviisa pamberi pavamwe varume, achingonozviexposawo saizvozvo, achinonanzvawo tsoka dzevamwe zvichingoenda zvakadaro. And that's the other problem that we are having of vafana vari kukura without the father in the home. So indiri kufunga kuti mufundisi now chakatonakira pane tina mufundisi, handiti tine mamwe maeridha nemamwe madhikoni nemachinyi. Inda kutofunga kuti now that tatozviona kuti tine vana vari kukura vasina ana baba, kutozviona that's a plus. I think ipapo ngatimbozvitendewo kuti ayo kutomboona kuti ayo pane vana apa semasangano I think akasiyana-siyana vari kutoya nemaprograms ekutoti pane chirikadzi. Handiti pane ende kudhara chirikadzi dzaingobatwa vaingotorwa vari vanhu vechikadzi chete, but pane varumewo vari kutofirwa votoreiza vana vari vega. So nokuda kwokuti tatoona izvozvo, and vana baba vari kurera vana vari vega vanopiwa mazita ekutsvinyirwa dzihumburukwa zvokuti you not even attempt zvacho riri strong kutanga uri kuhumburukwa rakati simbei kutaura kwamusharukwa. So tiri kuti it's good kuti now that as machurches edu nokusiyana kwawo, can't we come in now? Because tikuda ka solution. The reason yekuti tikutaura tasangana pa bridge tikutaura kana tataura then what? Tobva futi tongomusiya mwana uya yangu anakomana asina kuninga. Can the church, kana chiti church ndingotaura church ndizvozvo any denomination, can we come in now? How best can we then do it? Ndakungobvunza mubvunzano sikuda kukandira ndikuna pastor ngoti pamwe mufundisi ndeyedu tese kuti anangona vane dzungwa kuti topinda sei apa tibatsirane nevana ava, because isi takakura ngoya seanga achitaurwa namofela takakura tese, ende isi takakura ine situation whereby kuti ndiwirirane namhofuka
ndakatokura ndiri mwana aitobata mwana airezwa nevillage andiri mukuzvona inini I remember mama wangoni vaitoti vakamboenda kuZambia kwachinotsvaga chichi vachiigira ngoni t-shirt vaitoya neyangu because vanotondibata semwana wangu vakandishaya izvezvi kwakaita funeral uku vanotondibvunza kuti uyu anotobvunza kuti kosei Matthew asipo papi asipo panapa so maybe tikadzokerawo ipapo itsika dzakudhara but dzakanaka kuti tiraisewo vana ava tiritese but pakudiwa strategy mufundisi kuti iwo imimi samufundisi mukangoonekwawo futi makungoti kumba kwechirikadzi kumba kuna shepherdess havazvinzwisise futi inosheka kumba so ndikufunga kuti how best can we do it kuti tibatsirane nyaya iyi tibatsire mhuri. Ndafarira point yauri kuya ndichiuya ndichizoya kwamuri mofu point yawaraiza iyo yekuti takutotya even most of mafundisi kutogona kutodze uri kushanda neshirikadzi usina kuexpose usina kufungidziro aiwo vacho vanenge vachigeza the world really vanenge vakabuda vanenge vakabuda wakatora chirikadzi apa wakaisa pa nevari mudzimba unotoona bheta munhu atanga amboita chirikadzi kuti ache order saka you realize that even the world is preparing that hostile environment yekuti mukomana uyo akasoserwa neminzwa haatosvikiriki and haatobatsiriki you see and amino zvinongoitika the moment yaunoenda iyo yatiri kutaura kutoti unfortunately takunangana nekuti mwana ari kurezwa nesingle mother the moment yaunoita attachment to that boy uchitry kuda kumubatsira the mother automatically attaches again to you zvekuti vareke vakutozenge vachiti pamuri kubatsira mwana chibatsirewo nini kuvane manidzi but nonetheless we are talking of that hostile environment the devil has created yekuti titadze kubatsira mukomana ari kukura achida rubatsiro rwecommunity and our community that we have now is the church unfortunately mazuva anaya because of magariro ataita kudhara it was a village but mazuva anaya village rako social media Facebook village saka the only village yatasarwa nayo thank you for bringing that up is the church kuti iko kuchechi kwacho takufana kutova proactive patinodzidzisa family life paipa ngatisangosvikai kushirikadzi togumira ikoko ngatitosvikai to the boy child ari kuseri ikoko fortunately the girl child ane lot anika kusvikirika kaanoita muzvikoro vane ma-initiatives mumasociety vane ma-initiative for the girl child but for the boy child ari kungosara akadaro so I think I'm with you on that one. Yes Mof. Right, matara point anaida kutotara kuti society ya neglect mwanakomana because we have seen so many programs ari ku empower the girl child kubva ku finance kubva ku even information paneti pataita discussion yema marriages chichiti chimwe chiri kusheka ma marriage inyaya kuti mwanasikana ari kupinda marriage ari well informed ari equipped with information loaded with information and mwanakomana ari kupinda ari blank. Imagine. Saka zviri kuitika ndezvekuti vakadzi vakutanga vakuoverride mudzimba. Why? Because vari kupiwa information kuma kitchen party, pa social media, everywhere kungoita girl child this, girl child that. Mwanakomana ari kupi? Ma program ma boys to men, atisikuaona ma boys to men achiitwa ekugocha vanhu vachitaurirana. Even social media. Ina ndisi kublame society more. Yeah. Because it's the same society that is emancipating the woman. All right. You get it? We are not living in an independent society. Okay. It's the same society. Yeah. What is happening is that with the girl child, women saw where they were lacking. Yes. Where the girl child had to be emancipated. And they took charge of the opportunity. And then isusu we are now realizing kuti pazviri kuitika izvi takanyarara the boy child. Dambudziko ratiri kuita nderekuti ma initiatives edu at the best they are good at attacking women and not emancipating the boy child. Ipapo ndo patiri kuita problem hombe. Hapana munhu ari baba vakakwana nepfungwa dzakakwana anoda kuti mwana wake mwanasikana agare achiitwa kunge benzi kumba kwaachawanikwa. At the same time
if you want that for the girl child, make sure you also do the same for your boy child. Kuti akwanise kuzorespectawo mwanasikana womwe muno. Unfortunately, unoza pa point yauri kubuditsa, that's the most painful reality yatikusangana nayo semafundisi. Kuti isusu vafana ava kava, they don't have that grooming, but ane mari, you see. And now our ladies vakufunga kuti ndoko kuita seikoko kokumanyira ikoko because chiri kudiwa apa imari chete but kuzochihandliwa these boys can't handle a 21st century woman. Ini ndikufunga kuti the problem is tiri kutora zvinhu izvi nesore vanhu. All right. That's why muchiona kuti hondo dzedu dzakawanda dzinopedzisira dzadzekuataka. Go on social media. It's nhingi saying single mother akazoti, then there is single mother arikuti iwewe unopeka unodaiso. Kana paine chinhu chakagarwa pasi naSatan is to attack the family institution. Because he knows kuti a stable home muri kangoita stable chete kudenga takutoi. Urubabata. So sorry nimbokubata. Anzi hondo yakagadzirwa kupedza varume. Exactly. So chakaona Satan ndechekudaiso. Chekutanga ndichahedhanisa baba namai musoro. Kana ndahedhanisa vanhu tu musoro, muri haisitorina kubalanza. Pane mwana namai. Because kakawanda kacho vana vanosara vaindi kuside kwani kwamai. But the devil was very, very tactical to the extent that he knew kuti the father figure endabvisai yakakosherei muupenyu memwana mukomana uyu. Saka papo pasara mwana mukomana namai vari kukura vari vega. Apedza kudaro ndobati alright, saka ndochiita sei? Let me deassociate this mother and the son from the society. Why? Because he knew kuti the setup yatandinayo kudhara waiti ukarohwa muroad nababa nhingi vepa next door ukanoripota kumba uchinoti ndarohwa wairohwa futi because wainzi avapengi munhu mukuru une zvawaita zvavaona kuti zviri wrong. Ndakukurovera kuti pane zvawaita zviri wrong zvavakurovera pamusoro pazvo waakuya uchida kuripota saka kuti avanopenga here ndakukurova futi. Ndobva aita mbaagadzira chii? Ndobva agadzira a society whereby society haisisina power over vana vari kukura musociety imo. Saka aim yaSatan ndekuramba achita deassociate mai nemwana uyu from everyone to the extent yekuti even those who are willing to be fathers vatori willing checheche they are going to be attacked, number one, or they are busy doing something else. So I think the war that is there takaramba tichiona nemaziso enyama tichasvika kusvika pakuti Jesu auye and we are going to lose many men. Why? Because we are attacking the wrong thing. Simba. Yes. In I'm agreeing with the fact that we have to do something. But no doubt timbotsha kuzviona from this angle. Wakamboona here kuti ma initiatives ariko ekusumudzira madzimai ari kutangira paku acknowledge ma rights evanhukadzi. You get it? First of all, they develop the rights and then they get the rights to be acknowledged. Then it's implemented in almost every nook and nick of a society. Isusu, since tiri kuti isusu, the society atiri kurarama ina baba vasina ma rights ekurera mwana wavo to be the men that they want that men to be. Why can't we push for my rights ababa ekuraise mwana wavo to be manly so that when the man is manly enough what we want in that particular society is there. Unfortunately my rights atiri kuswera tichipikisa ma rights evanhukadzi. You get it? So if the father is given my rights to discipline a child and my rights aya so kupromulgate kwa chaizo, of course in line with other human rights as well, and it is okay. Zvinotibatsira kuti baba vatiri kuda isusu kuti vakwanise kudzidzisa mwana uyu havasi handicapped kuti vaite basa ravo without looking down on the work that the other gender is doing. Number one. Number two,
zviri kutibatsira futi isusu as a community to know kuti since this is a right of anyone who is considered as a father figure, akukwanisa kuchibatsira mwana uyu chero asiri biological child wake, because ane marights anomusimbisa kuti aite basa ripi iro. Imbota pakanzi paita mwana musikana ari under the age of consent, aita sex neumwe munhu ati kurei kudarika age of consent, kuti madzimai havatarise kuti mwana vanoita rusha, right iyi haisi right yabiological mother, right yemudzimai wese. You get it? So if we get to that particular stage where we are saying this is the right of a man to stand manly and make sure that there is a manly figure that is being raised, society inenge yani murume ari empowered to raise another man. Ayo imbomira ngoni oda utaenda mabva ipapo ayo misori mfundi uyu mfana anofunga ngeni he's so powerful like me. No, but you know what, it's good to hear such points from such a young man. Sure, tinogara inini ndopa unozonzwa wamwa kuti une nharo but tiri kuti isusuka panga tichitaura tichiti zvinezvi tikuona vakadzi ndo vanenge vachiikwipa mubvunzo wandoisa nini, why are we not equipping? Because tisu ana baba saka vakadzi manje zvandakaona ini vakaona kuti apa hapana zvana baba vanomira vega, they take over. Saka in other words, it's a feedback to us. Ana mai vakutora a role yana baba ivo sababa zvibvunzo kuti iwe but ungona shwa mukadzi mumba ndiari kungotenga izvotoona pamiswa fridge mani masofa ivo chingoya chigara haubvunzo kubva nekukura. So ndiri kuti zvimwe zvinhu savana baba tikutaura mwana ari kukura, a boy child ari kukura in the absence of a father, but this time in this modern society vana vari kutokura vana baba varipo asi vasipo emotionally sasi kukwanisa kumirira iye zvataura powerful point kuti mwana right now akawe sexual abuse whether agiriya but mwana mudiki vakadzi vese vanouya kudaidai. Tarisai kuti varume vangano vanoenda ipapo, kana vaenda tarisai macomments avari kuisa vari kutosvika vachati but iko kacho kanyama kaka kashama kaka chibupfeka sei tora a responsibility ya father but angari mwana wangu ndaita sei aitwa izvozvo ndaita sei but vakadzi vanoti iwe miswa siri wangu pana pakapa ndinokwanisa I'm ready kubvisa hembe pana pakapa kuti tirwe panyaya tida kutovictimiza wese pamacoment section tiri kutoona kanyama pamwana abuse. Saka sometimes isusu varume zvimwe zvinhu let's stand up like men. Ndosaka tiri kutaura, ndosaka tiri kudiscussa this issue panapa. You know, this issue is about also talking about isusu vana baba vari kutanga kuita vana baba. Asotara zvana sekuru isusu vana baba variko nhasi, are we even modeling ubaba hwacho? You look at Mofuka anditi zvavaipfeka vachiri mukomana hazvisisiri izvo zvavakupfeka vababa. There is a transition yaitika, but mukatarisa vana baba variko mazuva anaya unomona asina kupfeka hembe pamberi pevana, akapfeka kakanonzi chikakaboxa shotke ora handitusi ari kutoshamisika kuti baba iye atova baba. Saka and is raising ana juju juju wachatori juju mchindanenge ane magiri ake padheni achita akameka life kekuti unongoshamisika kuti is there graduation yavapa kanenge achitange kalife kanesweomboenda exactly uri kutokonzeresa handitusi. Saka I think I like your points on that one yekuti even a present father mumwe wacho havatoripo, emotionally absent, they are not there. They are actually being shocked by being a father. Fundis problem yatoitika ndeyekuti the world yakaita trim down the responsibilities of a father. Ndobva vamajor mainly
on finances. Saka we are satisfied. Takatenga chingwa nemazai, vapfana vachienda kuchikoro, vachita sese. We think that's we have to offer. Of which, painzi na Mwari, a father is a provider, or a man is a provider. Mukukwana kwa Mwari wandoziva kuti namata inini. Andifunge kuti aitaura zvemari. Why? Because paakamuti you are now the head. Tinoziva na baba vedu kana takuda mari. And the world has mainstreamed that if you don't have money, you are not a father enough. It's only when you have the money now. You are not the money is not even enough. In fact, you are raising someone aruwana zvese but arisaskam. Iwe Simba ukatotarisa chimbotasa kuma churches edu with all the denominations, especially from an African perspective, in our African context, it is emphasized chero ukaita mistake yekudarika neparukitwa china chemadzimai kuti baba vanonzi muprista wemba. Now uchiimagine iwewe kuti baba vari financially available, financially present, but havasi religiously present. Koita mwana mukomana wamuri kutarisira kuti achazonoitawo muprista wemba ari kurerwa mumba muna baba vasingarespecte nyaya dzekunamata. Uri kuperspective iyoyo zvinokuratidzai kuti absence yababa ine impact yakaita sei. Zvokuti kana vari mai vari kuita serious nechechi, mwana oenda because mai vanenge vachiti hapana mwana uyu pamba pangu anosara akararama kuenda kupi kuchechi. Patime yaanozokura anongoemulatawo zvaaona baba vachita sei kuti zvekunamata izvi program dzemadzimai. Handiti muri kuona mai. So kana kunamata kuti program dzemadzimai pakuona kwake because of experience yaari kuita nababa vari present elsewhere but not kunyaya iyi. What more kumamwe ma-issues aripo akafanana ne-emotional intelligence, social intelligence, where the father's presence is needed but the father is there physically but ma-areas iyoyo hawaniki. Baba vanotozika kunze ndo vanomutsa hondo muraini. Saka mwana vanotongozviziva kuti inini kana ndakura kuti tenzati jairirwe angovhoisa ndinomurova zvibhakera 50 kunge MaYouth. Then kana inyaya emotional intelligence anotongoziva kuti kana tikatanga kuita discussion point yangu ikaita sekunonzi yapikiswa, chinoratidza kuti inini ndine authority, I have to raise my voice so that I am heard. But hapana emotional intelligence. Those things are happening. So the father is present financially, but kune mamwe ma-areas aya ari. So mwana uyu anotoyo affected as a male child or as a man who is growing up. And to add more to that, ukazoita ma-scenarios ekuti panoitika separation kana kuti paitika divorce, moms vachiri nyamaka vachiri kutonzwawo vane ma-needs avo, and vakuwanawo a prospective husband. Iwo uri mwana mukomana ari musituation iyi, pamwe chauri kuda iwewe, it's not a father figure, because in your head you still remember that father akaseparata namai. You just need a friend. But uyu ari kuuya uyu because haastoriwo equipped to be a father. Achita ukama namai vako, iwo wacho pakugadzirwa blended family iyi, ndo pakutanga kunyatsooneka kunza iwe baba hakuna panapa, havapo. Zvinhu zviri kuaffecta vana vakomana vakawanda. Kuzoita vamwe kuti they are not, if the mothers are not getting married, but zviri kuzoitika ndezvekuti they are incapacitated to provide financially, to the extent yekuti mwana mukomana aripo uyu ari kuleka development kune mamwe ma-areas aya akafanana na social intelligence, emotional intelligence and the likes. Obva no, inini kunyaya financial intelligence ndatingwarei mara haingobude because takaomerwa. Inenge yakaita sei yakasungwa akaomera, anenge kuomera kakaita but zvichisevha chimuri. Ari kujambira ma-stages ekukura kwake, zvokuti we end up having a father who is capable of providing financially but who cannot meet the demands
dzemumba kune mamwe maaspects because akajambira mastages pakukura. Right. Mazondikata ndisina kutaura point yako. Ndakuonesa izvokuita madzimai musociety. Andirika as part of the social media family. Kuti vakadzi vari kupusha for a girl child. Ndachida kuti munzwe moyo sevarume. Andirika kuti let's emulate that. Andirika as men. Let's have those kind of example. Let's have the boys to men programs like what you are doing now. Tatotanga ngati bombe social media ma YouTube nema program ekuimba ngapatoite program yekuti dakudzidzisa mfana how to grow up. Munhu anongoita program iyoyo like chitoita ka discussion because sometimes anogona ngari ari biased and pazvishauta pane point yataurwa mune mino akati it's not about finance. Pari kurezwa vanakomana vane kwasha akazara finance musoro ndozvapanda zvine matumbu zvine bag but zviri down socially mubrain in terms of leading more ndozvekuti zvikachitwa zvozvo zviuraya andezvika one kana kutanga kushudha vanhu ndo vanhu vari kuuraya vanhu aya because emotionally they are not intelligent. Vanongori nebhegi vakadzidziswa kutsvaga mari but emotionally baba to be complete emotionally zvataura mukomana. Socially, you have to religiously also. You are the priest. Pakashaya priest mumba. Even uchigona kuprovide financially. The devil will still talk to the woman, the weaker vessel. Even Adam, akaleka presence ya married one moment and Eve akaenda kunyoka ndakazopinza chivimba. Muona kuti devil knows kuti weakness yekupinda mumba inoya through the woman. And it gets to blame madzimai. Vakadzi vari vakadzi vakatosikwa kuti vanoda protection ne guidance yedu and in terms of decision making. Atisikuvatukwa but kutaura ndo masikirwa zvakaita. That's why Eve akazotopa murume because mukadzi akazoku instruction kabva Mwari direct inoteerereka ikauya through the woman ikadilutwa unoiteerera because of the soft voice. That's why even if ndandiri Adam ndaiteerera ende ndaitorowa muchero chinenotema nemuti wacho chokwadi nemuti wacho ndaitorowa ndoti ngatitigare munhu torowa food too bad. I don't blame Adam because vakadzi vakapiwa that sweet voice for a reason. Even the most powerful men vanodonedzwa nemukadzi. Saka don't underestimate the power of a woman. That's why I thought as men let's implement my programs and empower mfana achiri mudiki kuti as a man pane madecision adangonzi this hapana debate full stop. Andika mafundisi paya pamataura kuti pamwe pacho munofanira kuita maprogram muchifamba mafundisi anoda backup zvamataura kuti vanhu venyama handidi kunyebera mawispa anogeza ende wazvitaura kuti vanogeza kana uchida kutoona kuti mukadzi wako haageze mumise newispa handidi kunyeba. That's the point because munhu vamwe vacho vari kunyora macorrection ende munhu anyora macorrections hatadzi because ari kukopera pabhodi handidika. Saka these people are powerful kutopfuura vakadzi vazhinji vari mumba. Saka vatifundisi ngatisavaise pakuedzwa kuti vanira vachino empower because mukadzi emotionally akaona kuti unoda mwana kana unoda kupinda kuhati yemukadzi ida mwana wake. Even uri mufundisi unobatsira mwana mukomana kuti akure as a man akutoitawo attached akutoti nafundisi musandipfure tenzi handidika akutoona ndokabva kutsvaka. Once what all represent a father figure mumba they are attracted to that. Saka it's a danger manje kumafundisi edu atisida kupinza mafundisi edu pakuedzwa ngatitsvage a strategic and a wise way yekuimplement and honest yekuenda kudzimba inini I discourage it because kuti vanokurirwa here aiwa atisida kuisa pakuedza chete yekuti isusu these initiatives are good but asanongogumira panapa podcast ngadzichiendawo even muma-groups exactly. Yes. Let's not just wait for mufundisi. You see, don't even wonder nayo neso afundisi. Afundisi anama. Akuti ataka because we are becoming the macho. Kunge diso vana baba. Kunge diso takapiwa blueprint yekudenga. Varukanga kuti chitenda mamuri. But you know what? Don't point here kuti we need to even come in. Yes. Let's not just say church and church kwacho kuti pastor. Kuti elder. No. It must not rest. Murume wese. Yeah, it should be a community. And muri ipapo mfundisi muchaona chinhu ichi kuti from your profession the fact that you are a pastor doesn't mean that you know everything. Exactly. Chimwe chinhu chakakosha
ndechekutoziva kuti munogona kunge muchitostruggle nekuhandla mhuri yenyu Yes. but then mune mafamilies ekuchurch amuri kuleader. Yes. Challenge yatakuzoita manje ndekuti you are this saint and role model and epitome of righteousness to everyone kuchurch, but kumba kwenyu vanenge vachitoti he is emotionally absent, he is socially absent, he is financially present. Chimwe chinhu chatofana kunzwisisa ndechekuti even to someone who is a pastor akadanwa ndivo kwete mhuri yavo. Yes. Saka manzwisisiro avanokuitai kumba kwenyu sababa akasiyana nemanzwisisiro atiri kukuitai kuchechi. If you fail to execute your responsibilities sababa kumba, mangofanana nababa vari physically present and religiously present but very absent as a father figure kumba. Why? Because zvimwe zvinhu zviri kuitika ndezvekuti vana venyu pavari kutarisa muchirespectwa kunze uku vari kudzoka vachizoti but isusu hatimbovaoniwo vachiita kumba uku ende mukanganwa mufundisi kuti imimi mukanzi hamusisiko mafa nekushandira chechi, mhuri yenyu haigone kureplaceai but chechi inokuwanirai replacement muchiri kumochana. Kumba hakufe pastor kunofa baba. You know what, biblically there is an example ya Eli. Eli was a good father to Samuel than to his boys. And actually mukatodzwa chivi cha Eli was to be absent, and to be too occupied nekubasa. Achisiya vapfana vake vachirara nevakadzi pachechi vachidhakwa vachiita mabhurai muchechi. See, and those guys vachifa, they also killed him. We also have an example. Samuel wacho did the same thing. Vana vake neglect ari busy nekuchechi. Tasvira 3 maoffices ndiwe prophet ndiwe judge ndiwe priest. Example ya baba kwaari. Yeah, unlike mukatasa pana Jesu now anotopiwa kunzi son of the carpenter. Exactly. Son of the carpenter. Why? Because Joseph was an ever-present father. And akaita make sure kuti ainstila. Though Joseph akafa, Jesu achiri a teenager. But pakukura kwa Jesu kwese aingonzi the son of a carpenter. Umwana asimana wa carpenter. Because the father mungu adiki iyoyo yawakakura nemukomana. Vakatoinstilla something in the boy. So sure zvakanaka. Ini ndoda kutombopa example. Pandatoya kuno nhasi ndatombonge tichitombokomplaina so that my daughter atoti nezura toda ndatese kubasa. Ende ndabva kumba makuseni naye. Tikatoenda kubasa ndatozomuendesa kumba indakuyaku. Ndako but pakanguva ikako kataningina noza ndiri muoffice ndakamutarisa akagara pacouch apo. Tatombona kanguva kekutaura tichitofamba tichiti saka so unoona which is hazvisi zvinhu izvozvo zviri kuwanika. So tiri kuti vana baba even vana vatikavawanira nguva mukana kudhara tiri kuti zvinhu zvasiyana fani. Kudhara that's why maiona painzi padare waitoenda ikoko kuonekwa iwo uri mukomana uchino kumaplate wari wazenya rimwe rekuti waidzoka uchiziva kuti zvinhu zvakadai. But then my submission on the other hand ndoda kupa credit kuvana vamwe vakareizwa in the absence of a father. Vakagona kutora responsibility. Unoza inini ndiri muma events pane pamwe pamunoenda pamuchato so pekuti panosimudzwa mwana achata. Pama speech paipai nyatsonzwa kuti mwana uyu akakura asina baba uyu mumwe wacho utonzi namai vacho anga vasika but akave responsible to an extent yekuti akaziva izvi nekudai kusvikira anovewo baba and wakamutarisa uchimuona even achitaura achipamavhaus ane etiquette tikarasikeri but pamaonere enyama unotoona kuti he is a father. You see, so toda kupa credit kuti pane vamwe to a less extent vanotokura in that bad environment but vanokwanisa kumira vanoona kuti situation yandava panapa zveshuwa baba havasisipi but yakutodawo kuti inini ndichitomira panapa ndimire though it's not easy haisi nyore iyoyo but credit toda kuvapawo kuti vanokwanisawo kumira kuti mai
unotozonzwa kuti vanodada nemwana wavo. Baba vanenge vaona kuti atora marose ababa even akadaro. And you're very right, Theo Papa pfungwa yauri kutaura, and it's very true. We want to talk to that young man akateerera panapa kuti unozwa kuti even baba vasipo, it's not an excuse yekuti uye uneindauja musikanzwa kana kuti utemese vanhu vaunogara navo musoro utange kungoenda uchingonorara kwese kwese or doing stuff. You know, you can be somebody anogona kutotanga kutogadzira upenyu hwako and uchitoenda mberi. You know, as we conclude nyaya tutaura, of course nyaya iyi inonetsa kuti haiperi because ine tuntu wakawanda, but taona ma effects ekutoti mwana anokura without a father or baba vanenge vasipo. Tataona kuti we are failing even to raise my fathers amangwana. And that graduation from a boy to a man inonetsa and inoshupa. Vana mai vakawanda vanopedzera vatambudzika nevana. It's because of these small things that we are not talking about. And the reverse of what we were talking about is isusu wototarisirwa to be the present fathers. True. Even vakomana vakatarisa kumangwana uchada kuva baba. What kind of a father are you going to be? Hausi kuratidza masigns ekusimuka, ekuchinja, ekuratidza kuti you are growing, you are turning into a man. You know, there should be signs. There should be things that zvinobatika. Kana ukaomerwawo financially, emotionally be strong, and spiritually be there. You know, of course unogona kusabalancisa kwese, but try by all means kuti izvi iwanikwa uripi nani, uripo, be present in this aspect. Anditika mwari atiitire zvakanaka. While we were discussing about this, we realized that God cares about the fatherless. And he said, I'm the father of the fatherless. Saka pamwe pacho, you know, as you are growing, usina these role models, God can be your father. And tinotogona kutodzidza zvakawanda pana Mwari. And the true religion is those who take care of the fatherless. In James chapter 1 verse 27, he talks about that. But verse right out this discussion and going further, it's Malachi. You know, Malachi rinototaura kuti when Elijah shall come, achadzorera moyo wevanakomana kumadzibaba. You know, that reconciliation yekuti vapfana moyo yavo idzokere kumadzibaba ndo yatiri kushoira kuti iwanike even in this generation. Vanonge vakwanisa kuita that connection yekuti pakange panika kunzwisisana between the father and the boys, then tawina. Imwe yehondo yezvinhu zviri kutinetsa zveupenyu, masuicides, madrugs, maviolence, lack of lawlessness, chingochani, all these things tinenge tawina. Even my leaders shout now. Saka we need that bridge to come together. Thank you so much. Join Amof. Thank you for coming. Thank you. Thank you for being here in wisdom. Yes. Thank you so much. Tafara kuti mimuwepo because you are there by bridge. Munotibatanidza boys nevana nababa vachangosamuka neboys ready. Right. Thank you so much. Love you. Nekuti unzira chirongwa. May God bless you. Amen.